Nash TV Lockdown Live Chakanyanya. Maleko tichiripo tichiri tititi yes tinavo asaura vedu ve hanawa tichiri kufamba tinavo pati iko zvino ndatsikwa na Igwe vanomuziva vanomuti mukomana wekuchena. Igwe zviri sei wangu? Kuri sei mnara makadii? Unoziva pese paunofamba tonas mabhebhi ese anocheuka, mabhebhi ese anonakwa newe nyangwe nepa social media. Unozvigona sei iwewe? Because handisi munhu wezimdanzo. Vanhu vezimdanzo ihama dzedu tinovada nezvavari, saka ini nahangu handisida kutaura zvakawanda pamusoro pavo. Ndichakumbirisa kuti iwewe unatsotsanangura kuti kana uchiti mabhebhi anokuda because hausi munhu wezimdanzo unonge uchinanyoti chii? Ipo zimdanzo yakasiyana. Kune zimdanzo yevana vanogona and kuimba, kozo zimdanzo yevana vanogona kungogeza but vasingagoni kuimba. Zvinhu tu zvakasiyana. Saka kutaura zimdanzo yekumbarere kana kuti zimdanzo yekona wingi uku zvinhu tu zvakasiyana. Nhasi tiri kufamba naBazuka naKina vekumbare. Alright, saka pati kutaura zimdanzo yevanhu vasingagezi. Pew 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 pew. Shots fired. Markets Mawan. Chii chauri kupromisa mhuri yeZimbabwe neperformance yavo kuda kuunza mwana wamai? Ya, chandafarira ndechekuti nachipenzi yabvuminza kuti vane zimdanzo vave vakamira backstage tichiridza. At least vachadzidza 1 or 2 and I'm so happy. Zvinhu zvandifadzawo izvozvo. Ndoda kuvatenda. That's it, mhuri yeZimbabwe. Ewa tinotenda. Thank you so much. Nash TV Lockdown Live Chakanyanya.